Kare kare pasi pasati parohwa nenyundo madhonga achiine nyanga mhiri kwashongwe pasi kwamadzimbawe kwaigara changamire wenje akanga asina mwana zvisinei musika vanhu akawa kuchema Yezu anenge uri kunyawaira ndinyawaira zvagara hatikwanise kukumutsai kana muchinge makavata uye machinda isu patinofamba hatifanira kungonzwika changamire wakaswera uchikutsvaga nezuro wakatanga rini uchiswera usiri pana changamire iwe izvi zvagara mambokani hatitaure nemi zveuchinda kunyange mukunda sekai anozviziva sekai sekai chiko mese murungoti sekai kasa mundioni kani kunyange imi mambokadzi mune kwamunotonga kunyange mukuru wemauto anozviziva kuti anotonga kuhondo kwete isusu machinda saka munotozvitonga kunyange mambo chaiye chaiye anozviziva kuti pane patinoitisana nayo kunyange iye ari mukuru asi tichichengetedza ivo iwe wakatadza kuchengeta mukunda sekai ruregerero ndaruregerero mambokadzi regei ndimbonoona changamire tarara nguva dzino ndine zvandoda kuti undiitire ndezvei mambokadzi wangu kuda kuti undirangire muranda wangu ruzivo ndiite zvokuranga ini ndiri muchinda anochengetedza saka wekurambe ndakuenda Paya pakushara paya. Taisafanira here kuti tisarudzire mwezuva rataizi unounganidza fuma. Toenda kunorora. Handizi kuti chii muzukuru nyasodonongodza nyaya yako. Nangureko. Tinoreva kuti tinoona sekuti takamanya kupinda mumachira. Tisatisazivana. Nekuti inini pfungwa dzaunadzo dzindodzananga ndinadzo. Kuti zvimwe dai makambotora nguva mamboziva asi panenge pakaitika nharo dzakaita kuti iwe uzopedzisira warara nemudzimai uya asi vadzimai vanogadzirisika kamuzukuru kana ari kunetsa tinongonotaura nevabereki vake vaya vanotaurika navo kana uri kuti ane dambudziko iwe ya ndizvo chaizvo sekuru asi Tinovimba kuti nini vadzimu vakanditsamwira. Murevi. Ha! Uyateerera zvevanhere nemzvi. Vanhu vanongotaura. Usanyanyoteerera mashoko. Mwana. Jimani. Mwana wakabata ndewako here? Magadi. Maita basa tete. Yose kai. Unotamba nezvinhu zvisingakutambwe nazvo sei. Iwe mukadzi ibva pano. Imi mukwasha. Munadzidzira kutaura nevanhu zvakanaka semunobva kuvanhu. Ha ndezvako izvo. Naisa ngukuchi. Ina ndiyo njikutsvaga ndezvako gare koko. Akatandirwa kusabara cheto yasi muroi. Haiwa. Haiwa. Ndokumbira uriregerero. Wei kumurwa ninge inini. Ndinokumbira uribatsiro. Sekai ari mwana nenyoka. Nenyoka? Ah. Saka kana zvakadaro handisinanga. Uribatsiro kwandingaone anga ndibatsira. Ndotokumbirisa. Iwe chiende. Ndinotsvaga mudzi.
ndinouya. Ndine rutendo kwamuri kuti makandibatira munenge machengetedza ushe. Sekai. Tini Changami. Sekai. Tini Changami. Urimu penyu. Shaunengu rukukamina wani.